panguva yayo ndibva ndati musandirepe zvokutya zvendaitya zvikanzi adhondwari tinokurepa nekondomu. Isusu vakadzi vakuru taakutozvityira because vakashaya vana vanokwanisa kubata chibharo isusu vakadzi vakuru saka taakutotya. Kune chiitiko chinosirisa chakaitika kuGlenview kuHarare chakasiya vagari venzvimbo iyi vachidedera apo vamwe varume vakapinda zvine chisimba imwe yedzimba dziri munzvimbo iyi vakabata chibharo mwana ane makore 13 pamwe nekuba magumbeze nenharembozha. Sekunge vakanga vasina kuita utsinye hwaivagutsa, marume aya anonzi akapindira zvomwe mukadzi anogara pamba apa vakamutorera mari nemagumbeze uye vakanga vave kuda kumubata chibharo zvakare. 263 Times yakashanyira nzvimbo iyi kuti inzwe kuti chii chakatora nzvimbo zuva iri. Vagari vepamba apa vakati ngoma mwangotaura kuti chii chakaitika musuwe. Alright, mari mwezuro zuva ndakukanganwa kuti tanga richi matsotsa akauya pamba akapinda padho ndokuvhura dho ndokupinda mumba makarara gogo nemuzukuru ndokubata gogo kuti gogo nyararai ndokubva vabata futi muzukuru ndo wakabata chibharo muzukuru anonzi ane 13 years pa age yake ane 13 years dzekuberekwa. So vapedza kubata muzukuru chibharo vakabva vavhura rimwe dho rekuenda kutining kunogara imwe family. Vasvika ikoko vakasvikira mudzimai anga akarara mukati imomo ndokusvikomunongedzera futi vakati tipe mari kwakuti mudzimai akanzwa kwakuti handina mari then vakabva tora mablankets mai 2 anga ari pamusoro pewardrobe vatora mablankets aya vakati zvekare chitipa mari kana usikarodipa mari takuita setako kurepa tatomborepa mumwe musikana ari next mako mutamurepa then aire honza amborepa musikana ane 13 years ndiye anga amborepwa saka vanga vakutyisidzira uyu kuti avape mari akatadza kuwapa mari vabva vamurepa futi. So kudaro manje mukadzi uyu akabva ati handina mari zvikanzi saka takutora mablankets vachitokurukura saka vanofungidzwa kuti vanengona vanga vari 2 here kana kuti 3 sevanhu vakanga vapanika vavharidzirwa mumba hapana kuziva kuti nhamba yanga yakamira sei. Vakasvikodzima light remumba ndokubatidza light refoni yavo ndobva vatocha mukadzi uya maziso kuti asaone kuti ndiani saka haana kwanisa kuvhura maziso kuti aone kuti face ndeyani vangani zvakamira sei haana kwanisa kudaro. Vakazobuda mumba umo vakazobuda vanzwa kutora verekuita vakanga vapinda naro vanzwa kuti kune munhu ari kutaura ndopa vakabva vakanda mablankets pasi ndokubuda ndokuita sendokutiza ndo maitikiro akaitika nyaya iyi musi mari mwezuro apfuura. Asi gogo havanawo kurepwa here? Gogo vari kuti havana kubatwawo kurepwa vari kuti musikana ndiye akarepwa. Musikana akarepwa akashandisirwa anga ane protection yanga ainayo saka pavakashandisa protector iri vakabva varisiya padho apedza kushandisa kurepawo ndokuchifamba ndokunovhura madoors kuvhurira vamwe vakarara vari mukati imo. Vakatora zvinhu zvakaita sembamagogo nezvimwewo zvavakatora pana vanhu vangwari pana mbamagogo havana chavakatora. Mbamagogo vakarepa musikana uyu zvinhu zvavainyanya kuda ndofunga kuti vaida kuimba kufront oku ndokwavanga vaine aim yekuti vari nezvinhu zvavari kuda nekuti vari kunzi vakasvikobvunza mari ndokubvunza kuti murume wako ari kupi kubvunza mukadzi uyu kureva kuti vane kumwe kuziva kwavainako kuti zvinhu zviri kufamba sei. Vanhu izvezvi izvi kutaura kuno vari mumaoko emapurisa here kana kuti havasati vabatwa pamanzwiro amuri kungoitawo? So far hapana information yatatita nayo yakanyatsokuti kwane nekuti nyaya ikanoripotwa mari mwezuro kupolisi then polisi asati yatiudza kuti yamborikavha chii kureva kuti so far hapana chati chapo. Sezvinhu zvinorovesa hana kudai imimi mungade kuti kudiwo kungava kuri kumapurisa kana kuchii? Tanga tiri kuti chikumbiro chedu chatiri nacho ndechekuti dai tawanawo maneighborhood watch anopotawo achitendererawo munharaunda imene matakagara nekuti panapa is second time zvichiitika. It's like pane
months back vakauya vakatombopinda futi nesemdo iroro vakatora mafoni. So this is second time. Saka tikuti dai tanga tawano maneighborhood watch anopota achitendera munharaunda yedu, I think zvinotibatsira zvakanaka. Chakaitika ndechekuti indanga ndakarara handina kuona kupinda kwavakaita kana kuti vakapinda nekupi. Ndakazonzwa ndakumutswa bosi ndanga ndakarara. Saka ndakavhunduka semunhu anga ari kuhope ndanga ndiri 1. Saka ndakashaura kuti apinda muno ndiani because door rakakiwa ndine makeys, munhu anokwanisa kupinda ndine ndamuvhurira. Basi baba vanga vasipo musi. Baba vanga vasipo musi uyo. Saka pandakavhunduka zvokuda kumuka zvezvi akabva ndivhara neblanketi. Abva nditi zvoninyarare. Saka ndakabva ndanyarara zvokuti ndakangosenza kuti patoshata pane zvakuitika. Saka temu yakabva nditi vhura gumbezi uvhure maziso. Saka ndevhura zvokutya zvezvi ndobva ndavhura maziso. Pandakavhura maziso anga anditocha maziso netochi yefoni. Saka ngoyo panga kanitocha akabva andinongedzera nefuti. Saka ngoyo ndakapanika ndobva ndavhara maziso. Ndobva nditi ukangota noise isilence iyi tinongokuuraya hapana kana chinomboshamisira. Wosauraya vanhu vakawanda iwe tinongokuuraya. Saka teedzera zvatiri kuda iwe uchangokudza zvekuita iwe wotipa zvatiri kuda tobva taenda tokusiya. Saka ndakangodayirawo semunhu aitya ndobva ndangogutsurira musoro zvikanzi tipe foni. Ndatora foni vanamupana. Saka nguva iyoyo akabva atora foni yangu ndobva avhura pochi yefoni mino zvaitsvaga ndobva atovisa sim card. Nguva iyoyo ndaingoonerawo kure semunhu aida kutraya kuona kuti ndinokwanisa kuona mafaces avo here kuti ndinovaziva. Ehe. Saka ndobva atovisa sim card ndobva azisa foni yangu muhomwe. Ndobva ati tipe mari. Ndobva ndati mari hapana. Zvikanzi isusu mutemo wedu kana usina kutipa mari tinokurepa. Saka ini nokutya ndati mari hapana zvishuwa. Zvikanzi alright koma blankets. Kuti mablankets ari pamusoro pewardrobe. Saka nguva yabva kunomwe wake anzitora mablankets ari pamusoro pewardrobe. Ndakatonzwa kuti zvishuwa because mablankets aenda kamakava neshiti kuti asasvibe. Ndakatonzwa kuti ishiti riri kudhonzwa. Uyu mwoyo yanga achida kangondinongedzera nefuti but ndandavhara musoro manje semunhu aitya. Ndobva ndatonzwa kuti mablankets ari kubviswa pamusoro pewardrobe. Ndobva atanga kuti kuburitswa. So time iyoyo uyu anga akaninongedzera akabva ati uya umutarisi akangoti any movement isa bullet mumusoro. Ndobva atanga kuti kubudisa mablankets ndekunzwa kuti ari kufamba. Aitofamba achibuda achipinda achibuda achipinda achibuda achipinda. Ndobva azodzoka abva andinongedzera futi zvikanzi tatiunza mari. Ndakati mari hapana. Abva adzokera because aita kunge iye anga asina information yakakwana akapinda. But ane munhu waitaura naye waibvunza. Waibvunza yanga ari kupi? Anga ari kunze anga ari mudining ana kupinda mubedroom. Aita like kunge munhu ari kutya kuti akapinda ndikona kuti sei kumuziva. Saka anambobvira apinda kana kunzwa voice rake handina but ndokunzwa kuti uyu ane munhu wanaye. So nguva iyoyo akabva adzoka futi. Zvikanzi murume wako akaenda kupi? Murume wangu anga asipo zvishwa anga atone madhays asipo. Ini ndibva ndati murume wangu aenda kubasa like munhu aripo. Zvikanzi anoshanda kupi? Ndikati ndigadi. Zvikanzi anogadha kupi? Ndikati mutown. Zvikanzi papi? Ndikati anyatsoziva ndinongoziva kuti mutown chete. Zvikanzi anodzoka kubasa nguva iyi. Ndikati anodzoka kuma4. Zvikanzi auya anetsi tomirira padho tomubatira padho. So akabva adzoka futi kumunhu uyu. Ndobva ambotora nguva akanyarara but pese paibuda chiuya kwaingosiya ati mutarisi. Zvezvekuratidza kuti ane umwe munhu. Ndobva ambotora time vakamira apa ndofunga aibvunza kuti chokwadi here chandiri kuudzwa because inini ndaitya kuti pamwe ndikataura kuti murume wangu anoshanda basa rakati kana kuti zvakamira sei kana kuti zvowa mari unayo ini nemari risina. Ndobva azodzoka futi zvikanzi iwe ndatibudisa mari zvokunge ane zvaanga audzwa futi. Ndobva ndati mari hapana ndine $2 iri muwallet. Zvikanzi handizambokudza kuti iwe kana usina mari tinokurepa. Ndobva ndatoti aiwa musati sei musandirepe. Tora izvo zviri munomu because ndakatoziva kuti padho pangu inini haana access yekupinda because pane ndinodoka screen pane screen dhoo racho rine simbi mukati. Saka ndakatoziva kuti pane kwaapinda nako anopinda padho. Ndibva ndamuti tora izvo zviri munomu then mokinura dhoo moburitsa zvinhu handizimbodedzere kana kuti sei mundisiye ndakadaro. Zvikanzi aiwa iwe watudze zvekuita isisi tinotokuudza zvekuita. Saka nguva iyoyo ndibva ndati musandirepe zvokutya zvendaitya. Zvikanzi don't worry tinokurepa nekondomu. And same iyoyo ndakatonzwa kuti munhu ari kuvhura kondomu ranga naro. Sezvinewa mhino zvinongoitawo Mwari akabva atasa kushoreki because papane shoreki pasaidi apa. Ndobva asiya zvanga achiita izvi ndobva enda kushoreki. Ndobva atovhura shoreki. Saka tema yanga akutanga kutarisa bhutsu.
ndofunga akabva anzwa kuti kune movement yaitika kuseri, kune munhu abuda, ndobva ari kuna mumwe wake mira panapa, ndokubuda kwaakaita. Saka ini pandakanzwa kuti pane munhu ari panze ndatongofunga kuti ndeumwe wavo, but ndakangoti regai ndingodedzera. Uyu akazodzoka munomu ndinenge ndatowana heupona anenge vamuka, ndotema ndakasikirima ndichiti mbavha. Saka iye ndokubuda kwakabva aitawa, chinosangana ona baba wangu wamuka kuseri, ndobva vatiza. Mukataura kuti vakomana vanga vari maages akaita sei? Mafungira amunongoitawo imi? Yani kumaonera ndakaita maybe zvekuma 30, ma early 30s koko amini. Feeling yenyu muri kufila imini sezvakaitika izvo? Zvikutyisa hanzvadzi, zvikutyisa. Kana kurara chaiko handikwanisi kurara, because time ndinoda kungorara zvinotanga kungudzoka. Zvichiri zvakatooma, hazvisi kutombotambirika kani. Mashoko enyu amunoda kungotaura nerubatsiro rwamungada nezvakaitika izvo? Rubatsiro tirikuda rwakakura hanzvadzi, tirikutoda rubatsiro hameno kuti tingawane security yakaita sei kuti tibatsirwe kunoko, because vanhu havasizoti vachadzoka here kana kuti vakatoenda. Sevanhu vasina kuwana zvavaifungidzira, pamwe vanogona kuti takapotsa asi zviripo, pamwe vanogona kuda kudzoka. Saka taikumbira kuti polisi kana kuti handizive kuti vangatibatsira mabatsiro api, because okay, haita basi. Imimi mama muri munhukadzi, tiri kunzwa kuti matsotsa aya akapinda ndobva abata chibharo mwana ane 13 years nagogo avo. Muri kufila sei? Mungada kuti kudini chitiko chakadai semunhu wechikadzi? Aiwa, isusu tiri kurwadziwa, taakutotya munharaunda medu muno kuti anytime vanogona kupindura futi vamwe, because vanhu ava vanotoratidza kuti zvavari kutoita vari kuziva zvavari kunyatsoita, nokuti mwana ane 13 years nyangwe ndimiwo, chii chakadaro ichocho? Totokumbira rubatsiro rwakatosimba, because tiri kutotya. Hana dzedu dziri maoko zuva rikangodoko wakutotya, wakutofunga kuti vanouya futi. Since vakambouyapo wakutofunga kuti pamwe panext vanouya futi, kana panext vanouya futi. Maakutotyira vana taakutotyira. Kana isusu vakadzi vakuru taakutozvityira, because vakashaya vana vanokwanisa kubata chibharo isusu vakadzi vakuru. Saka taakutotya. Totokumbirawo kuti tiwane vanotidzivirira. Kana polisi imbofambawo usiku chipatrora paya ichiona kuti vanhu vakamira marodhi, sevedu muno mughetto vakomana vanomira mumakona kona, ndivo vanofangwa kuteerera vachinyatsoona kuti vanoita nezvei, because hauzozivi pamwe ndivo vanenge vakamira marodhi imomo. Saka totokumbirawo rubatsiro. Mashoko amunoda kungotaura ekupedzisira? Mashoko andataura kupedzisira ndekuti rubatsiro ndo rwatokumbira kunyanya. Rubatsiro tokumbira kuchengetedzwa. Taakutotya sevanhukadzi, tinototya kuti kana murume asipa achishandira kunze kana achishandira kumwe kunhu, wakutotya kurarama uri wega, because hauzivi kuti nhasi vanouya kupi kana kuti vari kupi, hauchatozivi, because vanouya vakabata pfuti. Vakakunongedzera pfuti, ini semunhukadzi hapana chandokwanisa kuita.